hapana chitindo, bado chitindo, hapana chitindo, Joshua, rigidi, nasi live, kupaka kumagoli shopping complex, do batiri, Shirokwa Pozo, Gora segment, the hottest mid morning show in Zimbabwe, Kanyemba Ponzo, Babotika na Pozo Ngora, shoot right into it. Icho kwa demuri ya Zimbabwe, dada kuina mchirongwa Pozo Ngora segment part 1, teri mukati mekufafaza na kutsuzura tiribiti kama tima na wasenyi kaino, paka, chiweshe. Shiri kuti kudini ko ndinzire muri ya Zimbabwe ndine muranda kadzari kuchema nekushuva chiti Zimbabwe ndauya pachimuti ndinokumbira mugondi batsira chikonzero ndakavaka imba yangu nokuida ndokubva ndakombiswa nemurume ndokubva ndadavira shoko rekuti ndeti ndakudai kubva pasora ndikadavira kuti ndakudai ndakabva ndaroorwa ndokupinda mukati memba ndokusvika pakuita mwana wangu mumwe chete asi ndinogara nawo zangu nemurume wangu navamwene vatezvara vapo asi inzwai zvakuitika ndezvekuti ndiri muchiwese growth point takakwanisa kugara pasi nemurume wangu tikati amai vedu baba vakatisiya baba vakashaika amai vanofanira kugara paimba yakanaka ndokubva tavaka imba ine makamuri matanhatu 6 rooms dzakavakirwa amai vemurume nemwanakomana nemukadzi wake right ende chokwadi muri yeZimbabwe zvakakosha kuti vabereki venyu vagare pakanaka vagara pakanaka kudaro iye mwanakomana nemwanasikana nemukadzi wake vachibva vaona kuti hatina mari ngatitange taitira amai vachibva vanovaka dzimba dzavo imba yavo ine 2 rooms ndoma vari kugara nemwana wavo 1 varipo 3 mukadzi nemurume nemwana 1 vari kugara mu2 rooms kureva kuti imwe ndiyo kitchen imwe ndiyo bedroom amwene inzwai mashoko anoita kuti muroora asvitse nyaya pachimuti achiti Zimbabwe ndibatsirai 10 oroshi wiri pindi 4 vakachiwemba inzwa Zimbabwe muroora anouya neshoko achiti inzwai takavakira vamwene imba 6 rooms isusu tine 2 chatakakoshesa ndaamai vamwene vari kuuya pamba pangu vanoti muroora bvisai zvinhu zviri mune imwe room moshandisa 1 room imwe room iyi ndoda kuisa rocha rangu vari kuti kudini kuti wese amai vakavakirwa 6 rooms vana vakavaka dzavo 2 vaine 6 rooms kudaro vanobva kumba kwavo voenda kumba kwemwanakomana nemukadzi wake vanoti mwanakomana nemukadzi wako ndinoda kuti mushandise 1 room ndoda kuishandisa ndise rocha rangu asiwo vakavakirwa 6 rooms kunogara mwana nemudzimai nekunogara amai kwakareba sei hapana 500 meters vese vari muchiweshe growth point right ko amai vadi kugoisa kamarocha kumba yavo imba yavo itori nemarocha vari kutaura mashoko ekuti iyoyo vari kugara nemurume wako iyoyo ndinoda 1 room ipapo ndobva ndaisa rocha rangu nemhaka yekuti mwana uyu ndindakamurera pese paita chinhu ndinofanira kudya saka audza nyaya kuNational FM dia muroora ari kuti iye handifungi kuti ndezvemba ine ndiri kufunga kuti vamwene havadii nokuti takavakira imba imba yavo vanayo vari kuisa marocha avo kamwe chete kandina kuenda kotoka rikunzi ndoda kuti kuisa marocha imomo ko 6 rooms dzaita sei kuona kwamwe handina chokwadi kuti nyaya yemba vanenge vakatarisana neni ndisati ndatonga Zimbabwe kana kufamba vamai makunde ndichienda ndibatsirei kuti ndoita sei dai murimi vepa aikoti dai murimi vepa Southland dai murimi vepa magolisi muri kuitirwa izvozvo maiti kudii semuroora right muroora uyu ane mhuri yakurasa ane mwana mumwe chete 1 okay mainzwa renyaya yekuti wese magolisi mainzwa here pane ari kuda kutibatsira nhasi ndimi varidzi ndimi vatongi ndimi majaji ichokwadi right pane ada kutibatsira oita seiko muroora mashoko ataurwa nevamwene varoora muriko here pane ari kuda kuya here kuno kuzotaura pane ari kuda kuya here uyai mama manyaitori hona Chelsea. Asinawo kamusesa. Makadiko ne mama? Sibeli makadiwo. Tiri kutaura nani? Kutaura na maitana akakashaya baba Southland zako. Tinotenda nekutsikira kwa National FM radio ndikati ko. Unoti kudini? Rikiti bu. Machinzi rete pachiweshe. Aiwa ndachirwa insemuroora ndinofunga kuti kwa muroora akapa mai mari nenda nerojo vada kuisa wona kuti vari kuda mari kana vari kuda rojo vanoda muroora. Muri kuti muroora
ape vamwene mari yavari kuda osaraka nemarumusi avo akapana wonzo kuti amai vanotiri kudo zvandiri kufunga wozonzwa kuti nyaya iba kuda muroora ikaona dati aendi izvi mafungiro enyu dai murimi muroora maifunga kuti udini kana vamwene vataura mashoko aya hai ndaingova pamariyo pamwedzi kana iri 50 auda parumu ndongova $50 iyoyo aiwa tinotenda varovere maoko murone murito imbomutaika vasara akapomba naye ndoda kutanga nemurume wangu Prince Kashaya ari pabasa pake apo pamachaina apo ndoti muriseiko baba mwana ndoti kuna mai vangu airini mundandi muriseiko amai nevaningina vangu vese nemhuri yekwachinowira ndoti muriseiko nemhuri yekwakashayikwa ndikaroorwa mapedza ndapedza aiwa tinotenda varovere maoko murone murito pane here ari kuda kutibatsira pana ichi pachiweshe baba ndiona tezvakada papa murume apo timu yavanosapota manje ndasaura wangu kupara tesu chitara chacho ndofana kuti sinotenda tiri kutaura nani patiri kutaura nani Makwena Julius, kana baba Julius, kustoni cho Blackpool kwanza. Julius, machinzwa rere chipachweshe. Ya ndachizwa. Chibatsire chizwa. Ndokwanza kudzidza ode chitaura kuti nini. Mai muroora u. Ati akawakira vamwene imbaga. 6 rooms. Okay, fine. Isu kwakawakirwa papo. Akatanga kudisaida kudisishana yokuti amwene wake kuimba ndiani akapa chido chacho chokuti awakire amwene imba ndiani mwana mukomana pamwechete nemwana mai wake saka kuda kuti amwene wake kwa 6 rooms ndizvo zvakakwana zvakadaro asi vari kuyaka vachiti ndiri kuda wakarumu pa2 rooms dzenyu idzi amene zvaakutanga amene zvaakutanga ndikutondirwadza kuti imama vakatoakirwa imba asi havasiro vakakura mwana wangu ndivakiri kurati rudo nemuroora akakura nemurume wake havasi mai vemuroora mai vemurume ndizvoka saka zvakanaka zvakadaro zvakatopananirana saka oita semurume kuti ari kuzwa kuti tiri kudaka warumu pa2 rooms dzenyu iye muroora ngaabvudze kuti imwimi mama ndazvinzwa chido chekuti tiri kuakira imba ndimweri makatiudza saka kana tiri titakakuudzai chimirira tichakuitira kuti zvimwe chakuakira imwe mwari ngatikomborere tiramba tichikushandira tokudai zvingaite mama saka ndototandokuitira chiendo dautokutengera kana mota chataura nemurume wangu nomuda imimi makandiitira go makanditsvakira murume akanaka anondipa rudo saka ndakaona kuti kuakira imba ndokuda zvingatomboite mama tinotenda ingomutsai vasara kubatinzo ndodamusa bhosho nasekuru baba pati koza mwana wangu nemudzimai wangu toti nozi baba junior na Julius na Julini na Julian na Junili na Julia wekutanga ni Julia because you know Julia baba wangu wanozi Josia saka ndakafunga kuti kati baba Ruredu ndikati Josia inini Julia mwana wangu Junior na Julius na Julian na Julini na Junili na Julia ndo kamuspiko Southern tisatinodzana ndunge wacho anoti kukoma Charles ndunge makuyana inozi Julius makuyana saka muri mukoma kuti muningina wandungu amudhara pandiri asi imba imwe chete dzimba rudzi redu tiri kwamutapi tinodzana mutapi kushauti ndo kwamakuyana tiri kuSouth Down tichibatana netamandai yese kusika saka nyika yedu inobvanana mapungwana ndikuona munenge kunogona kutamba imemisiko kana Portuguese inogona kuitaura taura ichizo moniseka neportuguese alright komochita bondia kana chiri ari makuseta kuti bondia kurati mabasa kana ari masikati inozi boatarde kana ari manheru inozi bonoit kana kuti techifamba nozi andari
Vamshikomeri masa kuri ngati chesana. Saka toda kuti musate magara tokupaita mubayiro wenyu toda kuti mumbotamba munofanira kangokapi. Inini hangu inini ndofana kutonga modeyo. Bababati Ipamalisa mbera ndaona pano amwene wekuchiweshi right. dai vanga vari pano vatensana vabajulililile vaisvikakamba pano Vaipedzerana. vaipedzerana Panada kukomentawo. Panada kukomenta. Manya izvenyu mugoma manya toni. Manya toni. yaya yemurora navamwene zvepachiweshi Tinotenda. Ona kani. Zvisiri. Azviripo. Murutaura naSechimau Madzinga mukomana waparushinga. Munogara kupi? Inogara muno muICOT. Tinotenda nekuya kwamaita muchinzwa retu pachiwesheshi. Ndachinzwisisa. Tibatsirei tinzwe. Ini sekufunga kwangu ndandiri kufungidzira kuti ndiri nemurume wacho nemukadzi wangu tinoenda kuhanzvadzi dzaamai tonogara nadzo pasi todziudza kuti izvo amai takavavakira 6 rooms yavo. So amai isusu tine 2 rooms. So amai vakuuya vachitaura kuti izvo chibvisai zvinhu zvenyu mune 1 room ndise loja rangu, asi ukumba kwatakavakira 6 rooms vane maloja avo. Ndonzwa kuti vana sekuru ndo vachagara pasi nehanzvadzi yavo vachiudza zvekuita, nekuti muroora akada kuti ataure amai vano mashoko avanozosumudza vakunoudza mwana wavo kana kuti kuhama dzavo. Asi mimi mafungiro enyu dai manga muri mwana wa amai ava. Zviri kuitwa na mama izvi vari kutsvagei vari kudei. Ini sekuona kwangu amai vanenge vasingade mukadzi wangu. Sekuona kwangu inini vane zvavari kuda. Maybe takada kuti zvitsvagiridze futi. Maybe amai pane zvavakaita mwanakomana wavo. That's why maybe asiri kusumudza izwi kutaura kuti zvakamira sei. Saka muroora ndiye aunza nyaya kuchimuti. So muroora ndinomupawo pfungwa dzekuti ngaye gare pasi nemurume. Kana ona zvanetsa anoenda kuhanzvadzi naamai. Then ogara pasi vonesana kuti zvakamira sei. Murume ari kuti kudini baba Isabel? akamonyerera zana zvakawanda ziye zvake nemukadzi wake kuti amai vanonetsa but ndezvebedroom hapana mashoko ari kubuda kuenda kunze kuti vabatsirike. Ya tinotenda ngativarore maoko mukoma wedu ingomutsaika tichikupaika mubayiro wenyu courtesy of Captain Ginger Wise ingomutsai vaviri vatatu vasara kakumba. Ndinokwazisa mwana wangu wasara kumba aenda kuchikoro anonzi Lane Madzinga. Zvekare ndikokwazisa amai vangu vanoitwa Samuel Madzinga parushinga apo. Ndichikwazisa timu yemahomba football club kuti bharanzi renyu nhasi riri pachimuti. Fair pachimuti. Makasibata. Mungakwanise kurova ndime zvamunonzwa pozvongora achiita zvi. Zvababa pati zvinonetsa ndogona kuuzwiswa rurimi rwangu plaster saka. Torai t-shirt yenyu. Thank you so very much tinotenda. All right. Okay. Mashoko regai katipendereka chirongwa chedu chakanzirwa kana vasaura vedu vekapteni. Kapteni, takaona zvakakoshera kakudya nekunwa chikafu chepasi chigare. Takatora zvinwiwa zvakasiyana siyana zvaikosheswa nanasekuru nanambuya zvisanganisa tikabika Captain Ginger Wise. Izvi takazviita nokuziva kuti pane pimbi yavaichengetedza naizvozvo. Isu tiri kungochengetedza chivanhu chedu mumabhodhoro eCaptain. Gara wakagwinya neCaptain Ginger Wise. Tibatei pa 0775 135 900 0775 135 800 0775 135 800 0775 135 800. Ndizo namba dzamunobata kavasaura vedu veCaptain Ginger Wise. Zvaitwa right. Pari zvino tiri kuenderera kamberi live tiri panapa paMagolisi Shopping Complex. Mrs. Mvumi vari panapa. Regaika tivachingamidze sikodere padhuze mama. Makadiniko Mrs. Mvumi? Ndinofara hangu makadi zvenyu. Ndimika muri pakati pemakambani vanowanikwa pano paMagolisi Shopping Complex.